vanhu vemurural areas vaya vachichema vachiti aiwa, yes we know kuti nyika yakarohwa neEl Nino, but government why is it isiri kuadressa ma-issues aiwa ekuita neze-availability of clean and safe water. Aiwa taona kuti vanhu vagwadziwa vachiti aiwa vari kufamba mamiles nemakilometers vachida kunongowana mvura chayo yekumwa zvayo, tisati tataura yekuwacha kana yekugeza. Zvatinoona kuti aiwa these guys aiwa they are struggling, vari kutambura munyika ina chairman weSADC, munyika aiwa iri kuona madonations kubva kune dzimwe nyika. Sana pena mashuka mudanyo kwapana muri kusubscribe like or turn on the bell uchiunda paendo yabhekezela maplanka anonyora achiti water is a basic human right. They are failing to provide this essential commodity to the population. People then opt to sell their assets or skip medication so that they can drill boreholes and secure water. The ribbon cutters then ambush them with tax. Is this fair to our people? Arikachiti aiwa vamwe vanhu vari vachitorwa nematex ekunzi aiwa makauya mukachira maboreholes enyu amuri kuona mvura yenyu yamusingabhadhari kuThe council kana kuThe city council vabva vaisirwa matex ekuchera maboho. Iwo wationa kuti aiwa this government ikuita kutsvaka mari nebanga. It is the same government aiwa yatikamboona panguva yeThe Sadc summit yaikwesheniwa pamapalm trees aivaka zvedzi aiwa these guys vanouya vachiisa mapalm trees but they do not have water to water these palm trees, not about exotic trees. Takaona ma-exotic trees aya ochioma, tikaona aiwa the HAASI city council yochifamba nematengi vachimawater ma-palm trees aya. Is the same government atikuona kuti aiwa iri kukoshesa ma-palm trees pane upenyu hwevanhu, ichitadza kupa vanhu clean and safe water but vanosacrifice kuda nopa ma-palm trees. Kuti semafunguro enyu muri kudiva pamusoro pechiitiko ichi, binakomeseki chemedu, so subscribe or like and turn on the bell icon.